Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuya pane channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchiwagara ka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai video rokurwadza video runsatsitsi video re trip trans raibva kuMalawi rakatakura ma cross border traders rakaita accident. So mubazo murunzi ndo mama sister Julliet Kadungure we are Julliet Kadungure takuigirai video iri muri Zimbabwe rakatorwa mushure mekunge bhazi raita accident zvinonzi bhazi raibva kuMalawi uyezve zviri kunzi driver akafira paspot uyezve panhu vakawanda vakafira paspot. So this video is very sensitive zvisingaite zvokuti pana pa YouTube tichakuvigirai audio yacho, then tichaisa link mu description kuti munoona video racho because it is too sensitive. Pana pa YouTube hatibvumidzi kuisa ma videos akadaro, saka tichaisa link re video mu description munoona video ku Twitter muri Zimbabwe. Inzwai audio iyi click link re mu description kuti muone video muri Zimbabwe. Thanks for watching. Pane hama dzabva kuMalawi ne trip trans apo rekuenda kuZimbabwe. Bhazi radona driver fira panzvimbo. Pane hama dzauya ne trip trans yadona kuno. Itai muzivisa hama dzenyu vauya ne trip trans kubva kuMalawi. Pazoitika tsaona trip trans zvitoedza kuburitsa vanhu trip trans. Number plate ya trip trans ndei ndo zviri muno vafati zviti vangani vari zvinhu dzine umwe chete.